kulendi. Mavetera kudai so panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nasi muchiona ndauya kudai so pane zvakawanda zviri kuitika. Tingangoti a lot is going on in Zimbabwe right now. Saka ndatiregedza ndibatanidze ma-updates ese pasina kutambisa nguva tingoonesana zvinhu zviri kuitika. Panapa ndiri kunzwa kuti mukomana uyo anoitwa DJ Masomere ari panguva yakaoma nenyaya dzavari kunzi dzavari kuita fraud. David Masomera and his business partner Kenneth Stole are in the eye of a storm over alleged fraud and mine grabbing sprees across the country. Newsday ndo source kurikubva nenyaya yacho yoyo ku Newsday Zimbabwe. Pari kunzi mukomana ari pakumhanya hazvina kumumirira mushe. Those guys ndiwo anenge achingoti vamudangagwa chakadai ari pamberi achizviti DJ Wesadak. That guy achiti DJ Wesadak, but I don't know kuti achiti DJ Wesadak or yave because since we are former chairman Wesadak, I don't know kuti zvinhu zvinoita se zvinofamba sei. Ko vaita noise kavanhu vacho vanhu veZANU-PF munongovaziva kuti paya vaibuda vachitaura zvinhu zvese zvezve waingonzwa zvakunzi zvoni saka toda kuti vamunangagwa vaextend futi rimwe gore 1 remusadhaki because vane zvakawanda zvavari kuita. Ina hangu handina kuona zvakakwanisa kuitwa navamunangagwa pavanga vari chair wesadhaki because kune nyaya dzakawanda dzaitoda kutogadziriswa but ndakangoona kunge vakangozvitadzawo just handisi hangu basa rayo sadhaki chachero kuti nderechii but inini maonero angu ndakangoona kunge vamunangagwa vakaita se vakangozvitadzawo. But without wasting much of your time, regedza tipinde mune nyaya dzizhinji dziri kuitika panapa dzandiri kuona dzirimo mumastreets esocial media. Pari kupisa mutoners, pane munhu ari kukomplaina panapa kuti zvinhu zviri kuitika. Pane kamota ke-city parking kakaiswa kari kuita basa rekungorova vanhu matickets zvekungodaro just like it's more like a robbery now. Ndakazvitarisa because hazvichanakidze zvinhu zviri kuitika panapa. Ari kutaura kuti this afternoon a city parking vehicle fitted with a camera gave me a ticket as it drove past. Even though I was standing next to my car waiting for the parking marshal, when the marshal finally came, he was with someone carrying a clamp. They told me the office he had already sent a WhatsApp message saying I had a ticket. I tried to explain that I was waiting for the marshal so I could pay for parking, but they said the 15 minutes had already passed and they claimed my car. I went to the city parking office to complain. A woman who said she is the head of public relations told me that when you park your car, you must look for a marshal immediately. She said that even if you stay by your car, they will claim you after 15 minutes. I had to pay $46 to get my car released, and she said that is how they operate. They did not allow me to speak to anyone senior. That is not the first time this has happened to me. Before, I was also claimed while looking for a marshal. It is my this is why this time I decided to wait by my car, but still I got claimed. Problem yo iri kunetsa. Inini ona ndadoti ndinyatso tactic nyatsotaura nezvenyaya so that vanhu vanozokwanisa kunzwisisa ma problems ari kunetsa. Ku city parking vanhu okanzuruma kunya kuti umbavha ukanyanya zviri kutobowa zvikutombonakidza izvozvo. Zvekuti mimi munongouya mongoswera kozeta rimwe pane imwe fraud yavanga vakuita futi yekuti panenge vakaningirina paya ma parking marshals yaona kuti chimboni pamari yakatombopaka ipapo. Manje these days I think vari kutry kamota kakakaiswa kuti ka reduce nyaya dze corruption dzekuti ma city marshals vasapuwe mari vachita se vachikorera muhomwe. But kamota kaka system yavo akumana don't use technology kana musingaiziva because munopedzera makupinza ma problems asina nebasa rese. Zvima city ningirikini zvezve zvima marshals zvinenge zvichiisa ma ticket panikini. Those guys they are very slow. Akaenda ukananga achitotandara achitaura nyaya meno ndokufambisa nguwa kwachera vanhu iye ashikanganota pabasa. Those guys ndo vanofanira kugara vari changam kutoona kuti ndekupi kumwe kwaningira anoenda unotosvika pakamota umutsvaga unototambura nekutsvaga munhu vachimirira kuti 15 minutes dziningirini. Isystem yehumbavha iyo zvakashata zvekuti that dollar yemune makati ndo iri kubhadhara for parking is enough
for my services enyu because hapana chamurumboita ma services hapana mungatikati muri kuiteko ende munotaza kune dzimwe nyika kunoona South Africa zvibhadhariswa zvekupaka mota mutown for your own information ndoza kuti kuna vamwe vasata vasingazviziva zvandotokudza izvo maybe it's your first time to hear this ukaenda ku South Africa aubhadhare mota kupaka mutown unongosvika ngopaka pauri kuda kutoenda mushopu muri kuda zvakatodaro as long as wakapaka zvakaita zvakanaka but imimi zvamaakuita vanhu imimi hazvichagamuchirike manje. This is nonsense. Atirambe tichisekerera vanhu kutoramba chidzvanyirwa nesystem dzamuri kuramba muchiisa. Imi mukumbozwa kuti nyika yakaenderwa kuhondo muchiti muri kuda kurwisa zvimutemo zvaitwa naSmith aiti dzvanyirira munyika yedu. Nawo makutoisa mutemo kutoti unotobhadhariswa kusununguka kwacho kuchiri papa. Ende mari ichiri kumbonyazoshanda ndechechicha zvisati sozvinzwisisa izvo. Alright, tozotaura nezvazvo. Maybe nenhangu ndinozonzi ndinotaurisa since nyaya dzekutaura dzipanapa dziripo dzakawandisa. Ndisandaneta regedza nditry kuona kuti tingaonesana imwe nyaya futi iri panapa yatiri kuona. Pane nyaya yema-wheelchair. Nyaya yakazotaurwa naFadzai Maere naGreat Man. Panza iwo mkomano uyo wakuzongoendawo wakutosiya futi munhu wacho uyo wanga wachimbobuda uchitaura mapoints anemusoro tikudawo kuti tibatsirikane nechakane kuti vanhu vararama neurema masvika kuState House maakutarara maakutotinakidzwa maakutoti matatopuwa mazimota maakufara maakuti sei no it's unacceptable zvamakaita izvozvo zvekuti munokanganwa zvinhu zvamafambira munofanira kunyatsoenda morepresentawo kazvinhu zvenyu mune zvinhu zvakanaka munyatsosinzima watomboona access kutombopushwa paprema napresident ndo mukana wekutaura nayewo kuti right mukuru wenyika inzwai nyaya iri pano. Nyaya iripo ndeyekuti vanhu varida kubatsirwa ende tikusangana nemaproblems akadai especially ichi department chesocial welfare ichi chakatoignore vanhu zvacho so please do something. Nhasi ndo paakubuda chitsamba now after everything mera ndikunzwisisa tsamba yabuda kusocial welfare. I don't know kuti nguva dzese idzi vanga vari kupi kumirira kuti kutange kwaitwa noise about anything but sometimes noise inobatsira like takutoziva kuti kunga kwagadziriswa uku right. Because the Ministry of Public Service, Labour and Social Welfare has reiterated its commitment to supporting the dignity, empowerment and inclusion of persons with disability line with President Mnangagwa's vision of leaving no one behind. Through the Department of Disability Affairs established in 2018, the ministry is driving the implementation of the Persons with Disability Act 2025 and the National Disability Policy to promote equal opportunities. Key initiatives include renovating loans and grants, disability vacation training fees, access to vocational training centers, assistive devices and institutional grants, state service, disablement benefits. These inventions have helped thousands access education, employment, and economic opportunities. The ministry urges civil society, legislators, and communities to work together in building an inclusive Zimbabwe. Persons with disability are encouraged to seek support from any of the 86 district and community social welfare offices nationwide. Right, chekutanga ukaenda kune nyika dzakarongeka they know already kuti patozvarwa mwana because nyaya yaitaurwa ndo imimi guys vanhu varishanda maofisi ngavambodzingwa mabasa vazhinji vacho because muri kuita zvinhu zvekuti muri kuda kuti zvekutamba nemabasa acho mapuwa basa uchemera kuti basa unopisvika maofisi urara pari kuona nema-ideas usangoende pabasa utanga kuti chero kushandira government you are not bringing new ideas pazvinhu tinazvo kudhara zvimaofisi saka munofanira kuzvitsvaga ari paiko ngaitoiswa vinhu pachipatara munhu achitotanga kuzvarwa panofanira kunge pane munhu anenge atorimo mumawadi macho momomo otonyorwa pasi kunzi right nhasi kwazvarwa mwana akadaiso kanikina motanga kumusapota from there kwete kuti iyaenda kunokutsvagai unototanga wakutanga kutoganzirwa wakutoonekwa kunge you are begging them izvi zviri zvinhu zvekusifanira kunzi zvinhu zvenyika. This is the point kufanira kunge iripo panapa hamusi kufanira kunyengererwa komana mushanda masocial welfare maoffices acho because hamusi zvenyu zvinhu izvi chinhu chegovernment imimi endai munoita fight yenyu negovernment muchitipe mari yakadaiso right. Poita imwe nyaya futi iri kunetsa panapa yatatenda Mavetera uyu nanyatsoziva kuti ningirikini dzake dziri kunyima namoto mushemushere right. Zuro ndizuro ane imwe yakaningirikinayo as the presidential advisor and businessman Paul Tungwarara on Sunday announced a substantial financial package aimed at accelerating grassroots development across Zimbabwe, gifting 250,000 to young women for ED, a ZANU-PF aligned organization chaired by the Minister of ICT, Tatenda Mavetera. Right, after that, let me quickly rush pane imwe yaitaura. Right, hanzi na Mavetera manje. Ko ngatiite idirika imimi unganai sema old students motenga macomputers epachikoro chamakadzidza isusu se Ministry of ICT, Postural and Career Services Zimbabwe touyawo kunowedzera nyika inovakwa nevene vayo chikoro chinovakwa
nevene vacho apedza zvake zvaari kutaura. Ndo patasvika apa kuti citizens mangu chiuya mubatsire nyika. Mavetera anoda kutobatsirwa chaiko nekuti dambudziko iro riri rikaramba riripo. Sometimes kana musingogona mabasa amana siya yako mana, kana kutodza vanhu vanokwa kuimplaya kuti amana mukutirembera mana, hatisi kuda kuita izvozvo. Handiti chii chakadaro ichocho. Uyai mubatanidze mari, right? Zuro ndizuro vane imwe yavakaita vachipa zvimawards zvavo zvavaita vachipa masocialites iPhone 17 Pro Max zviri unnecessary. Hanzida kupa award iPhone 17 Pro Max necash nechinchi yameno magifts zvaipanana. Inini I was 100% against that, because zviri kuwedzera chii zvazviri kuwedzera pamunhu. Hatisi kuramba kuti mamwe maawadi munodira few woenda wofambira awadi unoita sei, but kana chinge tatoda kuimpawa chiko iPhone 17 Pro Max imbomira vanhu ngavatengere equipment vave. Kana watoti for example this one a content creator chinchi ngatengere kana something chekuti chiri add value pa content creation wacho waari kuita, zvekuti masocialite zvamuri kuita zvekupenga zvezve autombozika kana kuti izvi ndo zvinoda kuimpawa vanhu. Muri kungofunga zvinhu zvinge zvingori fence zvinhu zvikangoita kunge zvechihule so it doesn't work like that. Munhu ngaaone kuti uyu haana kamera tapa awadiri but vaimapa ndichine kamera ipapo basa rakutotsva akupa good quality content. Motoona kuti right uyu adai so batampa but uyu anenge ari kuleka chakadai moisa magift. Mufange muchitoziva magift kana muchigifta munhu vanikirikini kwatati izvo mariyo yese right makatenga iPhone 17 makadingotenga kama computer chomoisa muzvikoro macho mega konoti izu dhiri pachikoro chemuchiunzi chikoro chomakadzidza chikoro chake. Chikoro chacho kuti aidzidza mahara munhu unoda kuti atenge makombiyuta achidzosera kuchikoro. Handiti chikoro chacho chaidzidzwa uchitobhadhara mari. Vamwe vari kudzidza maprivate schools havaseke ngoti uchingopedza buda utodzingirwa school fees vitu pachikoro chatonzi kutsaka chikoro chawakadzidza ngatibhadhanidzeka mari. Zvinokubenefita chii as a citizen. Vanhu vanofanira kuzozvionera vega kuti now guys let's do this and then ngatibatsire chikoro ichi. Chikoro zvinhu zvinofanira kubatsira pachikoro zvinhu zvinooneka marata chichi zvakaparara nekungorenovhetawo here and there kana vachida, kwete kuti motounganidzana moita nyika yekuti mbiri yekupema. Basa rako ndere chiyotenga makombiyuta oendesa kuchikoro kwacho. Handindo department ronoshanda reICT basa raro nderei. Anofanira achitoziva kwete kuti imi sema old students kamaungana toita dhiri. It's a nonsensical dhiri. Pana zvinhu zvakadaro vanhu vakadai so vanofanira kutombodzokera kudeni. Handina kanyanya ndiri kuona chiri kumboningirikineni. Handina chandiri kuona chiri kuchinjeni. Handina chandiri kuona chiri kuchinja chine musoro chiri kuitwa ipapo. Kana uyu ndiye munhu asina kana chaanoziva izvi zvebasa izvi zviri kutomunetsa izvi. And the problem yandiri kuona I think muri kuvawanzira mabasa vanhu ava inini. Ndo zvimwe zvinhu zvandiri kuona ini. Because imam ngati munhu oti uku uri MP uku uri chakati uri minister aiwa zviri kuwanda that's why vasina kana chavari kuzombodeliver kana ka1. Imagine izvo what kana riri deal already kana riri deal let's say kuti tinoda deal guys and let's say kuti aritora deal roda kuitwa ngati ngoita akadhiri onotaura kana vamnanga govomupo kana 20 million kana 30 million otenga makombiyuta acho oisa nemawifi muzvikoro deal otora kamari yenyika ndo tinovakwa nevene vayo kupema kuvanhu hamusi kutonyara here zvamuri kuita izvo. Ndonyazoshambisikana neZANU-PF achiwana maresources anoshandiswa zvisina kana dhiri maresources iye so busy nyika iseri kukushurwa mota azvina zvazviri kubatsira for the next generation. Ndiona vanhu vari kugara uchindibvunza why is it every time iwe uchingocomplaina uchingopopota uchingoti aiwa izvi hazviite zvakadai so. Iwe kana uri munhu ari shungu nenyika yake zvinhu zvekuita ZANU-PF haungomboite 2 hours uchiteerera nyaya dzekuitwa kuZANU-PF ukaregedza kukecha mafeelings ukaregedza kunganduka nehasha kana uchiziva zvinhu zviripo in the future. Especially munhu wese wechidiki anotoziva maideas kuti okay saka China iri kubudira because iri kuita 1 or 2 3 things saka Japan iri pamberi because iri kuramba ichidai so. Izvozvo hatina kana manufacturer yemota hapana ari kumbozofunga ka mota dziri kutodhuriswa pabhodha kupinda mari kutonzi mota yadarika 10 years atichaide munyika. Handiti kwaraiti hatisi kuramba kuti hamuchaide but ko munyika macho mune here padziri kumbobikirwa padziri kugadzirirwa because pane zvimwe zvinhu zvokuti tarise mota idouble price. Vanhu votenga muZimbabwe mota madouble price because yopo chatenga moto kobvonzi duty 96% moramba makasekera zvinhu zvakadaro. Zvinhu zviri easy ndezvengoti alright pari kuti maideas esari varudiwa handiti makagara pasi nemadhara yamukutaurirana handiti yeah right okay mudhara ndiri kuzviona kuti zvinhu zvese zvamuri kuita but imimi kana munzi mukugadzira nyika mbokwirai ndege zvamunomboita zvezve endai kuJapan munodedza kana Toyota company uyai muvake muchere nhingiri renyu muno because tine makastoma akawanda movaonesa kuti vanhu vari kutenga mota dzichiita zvekuzoshipwa zvokuita sei uyai mumbodzibikira panapa moenda mundotsvaga mamwe mabrands ana Mitsubishi zvakawanda zvemakambani zvemota mobuya dzotanga kugadzirirwa padeni
It makes sense. Ndokuvaka nyika kwacho mabasa ndokuti aramba achiwanika kwete kuti zvikuti vanhu vanoona kuti aiwa you are busy complaining unongoramba uchingocomplaina why is it usina kana one day poromboto we're done apa magona and hakuna munhu ane pfungwa dzakakwana especially wechidiki wemazera angu aya anogara pasi chacho ane future chaiche ari kunyatsoziva zvaari kuita anowirirana nezvinhu zvese zviri kuitwa neZANU-PF ndotoshamisika vamwe vachitoti ngasvike 2040 imimi wakomana imimi kufutika muda kuti takutiitisa mashoko kana mumuromo medu musadaro so hazvisi right because zvimwe zvacho muchatituma kutaura zvinhu zvisirizvo I don't think kuti vanhu anatate vacho vari right upstairs. I don't think so because raptor iri 1 inoona kutengera zvikoro kana 20 makombiyuta aidhureka kombiyuta koye pachikoro yekudzidza inoda kumbota hombe yekudiko you don't need kutenga gaming laptop no just a normal computer yekuti vana vachimwe nemwana access to computer achidzidza akagara pacomputer yake every day just one zvikoro zveshe zvimbonaona unganiko but that raptor you can do that mari yekushandiswa kutenga maraptor eyo zvongoshipuka kawanika zvouya vana vakura vachitoziva kuti okay computer ningira potonzi right kuti auda kuti vanotogadzirawo makombiyuta ipapo pototi wafuti chimwe chinhu chekunzi muchinodzidza lesson yekuti computer ikafanira kugadzira sei nyika totoziva kuti for the next generation yatoequipwa zvakanaka muti nyaudza tichanyara nayeyo mavetera yenyu nei kasika mamatiti kudaiza neva vanhu vacho vanenge vachiomperera mumaoko zvinhu zvakadaro izvo zvamusikuona kuti chituko here chatiri kutoningina panyika papa tiri kugadzira imwe generation ine munyama imwe generation yakasekwa zvekuti mangwana patinoda kuzobudikira toti vana vedu tikadaiso takazodinga ngozodzokarerera mwana wako imomo zvichibuda here komana toramba here tiri vanhu kungopopota everyday hazvitotinakidzawo munoziva toda tomuka kusenika tikoti good morning Zimbabwe mamuka sei mazvinzwa here kuti kwazouya kampani yeToyota munyika tarisai pese paitwa madevelopments totaura isu kuti guys but apa I think uyu anogona kunge ari kufunga zvinhu nemusoro izvi like panapa ndogara ndichiomberera maoko munhu akaita saTinoma Chakaire because zvinhu zvaari kuita muZANU-PF zviya zviyaka ndokunonzi kusota nyika kwekwe kuti president chimboendai kuzvipatara mega endai muri kugona ndazvinzwa chimbopindai muzvipatara munozviona musaudzwe nemunhu endai ukona bebe angovhizita ndokutanga toshamisika asvika kuti but hapana apo chekunya kushamisika because ani magara hamusi kuzviita muchinoona ikoko muchinoona situation kuti mushonga hamuna musaite nyaya dzekuudzwa ndo vanhu vatinoomberera maoko kuti this guy he is in ZANU-PF but pfungwa dzake dziri kushanda tinoona kuti mukomana aiteerera studio 7 zviripo mukomana anofollow achiteerera machannel edu achiteerera zviripo because patiri kuya even tikakriticize zvinhu haasi kutora sei haasi kuoffendeka nazvo no ari kubva tondo but no vanhu havangopopote mahara because ari kuunderstand kuti no actually but criticism ikuitwa iri right tokwanisa kuita se takutovakika nazvo nyika yakutoenda mberi kwete rimwe ndakaonawo rimwe dutya hanzi tikusunga munhu wese arikukriticize president ati as like uyu ngaasangana neni first mpama handimise munhu akadaro ndivene ndakatoona handikusunga kuti wayokriticize president imi mukwanemi constitution inobvumidza kuti vanokriticize munhu vasungwe hatisutara zvekutuka izvo hapana nyika inonzi yagadzirwa nekutukana no hatozviziva zvese izvozvo ende togara chitodzidzisa vanhu guys don't do this uyu munhu zvekusvika mutuka naye kahanzwe kaposi munhu ukamutuka mangwana anhu bangoti handiti muri kundituka muri mahaters muri maenemies obva akuignore but akanyatsoudzwa chokwadi kuti ayewa apa pari kubhaizika apapa the next thing akutoona kuti mese mukutaura zvine sense mese like ini ndakatobhana pana vanhu vaiuya pana vachindisendera maaudios achida kuti ndingena vatuka munhu ndoriteerera ndozvinzwa ndevanangori delete ndoti woti aufa achiposta kana kuti baba kana mazoda kutuka munhu ka hazvinetse mazuva ano hazvimbonetsezve munongotsvaga ningirikini movhura yenyu platform motukana nemunhu inini moregedza mosiyana neni kwete kuda kutiitisa zvinhu zvisina basa rese uya nemafacts complain ita zvese popota uchiita zvauri kuita but une something chauri kutaura chinomeka sense ndokuposta paplatform pangu I don't have any problem. This platform belongs to all of us, inini nemi tese totaura zvinhu zvinoita nyika itese ende kumberi kwete kuti mimi munotanga kuti munotanga kuya muchinonigina. So inini I was saying people like Anama Chakaire, we need 20 of them vakange tikajigara vanhu vakadaro mu that party monoita order because munhu wese anenge achiudzwa kuti ya ndazvinzwa but
do some like is so you guys were celebrating snabas mchiti great man nazo daiso great man dai pasina machakari yanga dai sinoenda ka status kwa munoziza in case you didn't know but akaudzwa but iwo machakari yo hapana here ko munokwanisa kuti munhu azvarwa akaremara otambirawo mari something but wataura point yo mbundi great man wacho akuzotorwa kwendikuona yameno zvakazonotaura ku state house ikoko hake unongosvika zano yakangwarisa kaikaona kuti ndotu tune mbiri twacho bribe mba vavhara vamwe vese vanenge vakaningirina so isusu toba tasouya toona ndosaka muno ndakataura vamwe ndikati there is no need yekuya muchindiudza kuti iwewe you have to celebrate zvaitika naMnangagwa unofana kumomberera maoko ndikati I can't do that andikwanise kuya ndichiti because inini ndikuona nyaya iri kuitika payatangira nepayava nekwezvava zvafane paya pandakaona vanhu vachiti he's a listening president vakuombera maoko because aenda kuzvipatara saka kuenda kuzvipatara kunobatsira tikutaura kuti waenda kuzvipatara mushonga masiya wamo here muchipatara chiri kunetsa chii nayaoma because hatidi kuti tirambe tichingoudzwa mazitaxi namutuli aya mutuli ncuba kunyorera mataxi ekupenga achinyora mataxi pasi achinyora mazitaxi achichinja achiwedzera but kana tati takurowana mataxi inini I don't have any problem nyika dzese kunotorwa mataxi omana dzinongotorwa mari idzi ukatoenda kune nyika dzimwe dziri kunze dzamunotoshuwira kuenda dzacho kunotorwa mataxi zvitori serious kutodarika zvikutoitwa namutuli zvezvi handiti but chatiri kutaura ndechekuti musatore mataxi kuti muzoita mari yacho kutenga marapta nayo that's where our problem is tiri kuti imimi pamuri kutora mataxi paya handiti chigadzirisai pacho pari kuramba pachitaurwa nevanhu ko chingotengai kamushonga yacho ive muzvipatara naye what is the problem chichekunyayonetsa ko chingotengai cancer machine acho radiotherapy aya matengei kavemo kamuzvipatara ndo problem chete inenge ichinetsa iyoyo ndo zvingatosititi vanhu toswera takatsvukisirana ziso izvozvo naivedwe it's as simple as that but unozwa kutonzi what to criticize saka toda kutoti I'm suspecting my advisors vapana haya natungwarara I'm suspecting kuti those are the guys vari kusponsor these people because inini I know that guy he must be from Manicaland but kuharara akaenda nei akasvika nei anoiona kuti mari nezvaakaita zvezvo inzara akadzipa ukatoona kana dressing kuti vanenge akapfeka sutu necape unotoona kuti upstairs dziri kunyimana moto but unozona tatobata munhu kumbara anga achishaudha mutungamiriri wenyika kokuharara hakuna here kana munhu apara mhosva polisi ngaidzidze kubata ndozvotoramba tichitamba izvozvo because chamuri kuita muchakonzeresa kuti mangwana uchasvika unobata imwe type inenge isiriyo mozotanga kufamba muchiti that guy ane something because munhu achapezana neyake security ritight kusvikira imwe type yekuti unokwara nemambama nekuwanda ikoko nemakepi iwo munobva muchimhanya makasvikira imwe mbeu zveshuwa but kana zvaizo kuti anzi masiya anzi vanhu vobata vachifamba vachibata vanhu vachinonzi hanzi uta zvepolitics wokubata vokusungwa uchikuti pachi munhu kana achinge akanganisa ngaabatwe nepolisi zita rapindwa basa rayo kana iri kutadza basa vodzingwa futi amanza that guy mutamba kana ari kutadza basa kana munhu achinge ari wrong and the police haifanira kupindira nyaya dzezanu nemacitizens uri ani konopindira nyaya idzodzo ngavasiyane nazvo polisi kutosiya zvakadaro kutozoti munhu anenge asina mhosvo unotanga wabatwa nemasiye votanga vakubhura vozonokusiya kupolisi votokugadzirisira docket kuti uyu munhu ane mhosva yakadai. That's not it. It doesn't work like that, guys. Azvisiri izvo. It's like tikutoti azvisipo. But anyway, thank you so much mburi yeZimbabwe. Ndanyataurisa zvinhu zvakawanda. Tinenge tine zvakawanda zvekudurura ende unozwa kuti hatidi kuti zuva ridoke pasina 1-2 zvinhu zvagadzirika munyika. Isusu ndo maroyera mavakira tine chitoita nyika iwayo. Ende paipai pandiri kuuya nchiti Kulien for MP. Ndiri kuti muparliament zvandinonoita imomo, zvandinonotaura chete. Zvakawandisa kudarika zvamunonzwa pano. Ndosaka ndigara nchita guys, Kulien for MP. Anytime is tea time and I'm ready. I don't worry about it because ndikuzotoona kwanda uzoti but what about panozoda funding ma resources andamboya kumba kwenyika kana one day chikukumbira imari and sikumboita izvozvo ndati inini chende chidai papo support your vote because the vote yako ndo utano hwako vote yako ndo digiri yako ndikuzoto ngori kuti aiwa don't do that usadaro because iwokoneyo ukadaro ukazota MP manje wazokanganisa manje wazvikanganisira kune vanhu guys isatijike zvekuti vanhu vari kuda kuti chi because at the end of the day vanhu vari kustruggle zvinhu ma real issues but inini nzvimbo yandakaona inokwanisa kusolve nyaya dzichadzo kana kunyatsofighta zvimwe zvinhu zvipere kana corruption even zvigananda or anything kana kustopa chinhu chese chisiri kunakidza mu parliament meme but vanhu vacho vakatrustwa nevanhu 2023 what are they doing? They're doing absolutely nothing ikoko. Anditi ndo nyaya dzacho dzatoda kuningirina. So tiri kuti chi tikauya tikuda kupedza izvozvo zvekuti vanhu vari kuti anzi ukacriticize president toda kuningira vanofana kutobanwa
with immediate effect. Pafatomuka patonyorwa tsamba kuti wakomana tikangokuonai chete muchinzi mabata munhu taurai, but mukangonzi mabata munhu chete kana zvikaramba togadziro yedu group. And zvingori kwese inga in South Africa they have what they call dudula group. Tinongonoida nyoresawo cheduwo chinhingirikini toti right tauda kudhila nazvo. Vachinopinza munhu tichinosvika tinobudisa munhu pasport. Simple. Kana tikavabata vane munhu tobvutirana munhu wacho mumaoko ndopamashandira zvinhu zvakuda kuti zviitwe. But that is kana chinge ndasvika panhingirikini vanoda kasimba mbijana so kuti ndamo munhingirikini kuti zvokuti munoita ma-MP akatasana Mavetera kuti anotokumbira. Saka guys apa ndiye ICT minister wacho ngatiite dhiri tingodai so mari yotenga makombiyuta. Unotenga makombiyuta mhuri yako inozosara ichitiri kunhingina chii utoshoterwawo nezvinhu. That's what you should tell her. So all those nonsense must stop. We don't like it. But before I disappear and aurora pass, I think ndanyautaurisa nguva zhinji mune vanhu vazhinji hamuzowani nguva yekuzonyauramba uswera muchinzwa zvese ma-updates ndakupa izvi zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Kune vanhu vari muSouth Africa vaya vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa ma-FNB business account vasina ma-work permits kana ma-start permit. Listen very careful. Pane company inonzi Education Research inokwanisa kuregistera company, but for you to register a company and open uchovhurwa that FNB business account anditi process here ndonzwa vachibvunza kuti saka how opening a company without papers hatisikuda madofu asinganzwe. Ndikutaura neshona uchida kuregisterwa company yako nekuvhurwa FNB business account chinongodiwa ipassport yako iyoyo iri valid, iyoyo yakapinda nayo yakadhindisa pabhodha yakaita nayo zvese ndo inodiwa. Ndo yatiri kutaura kuti muri yeZimbabwe vari kugara muSouth Africa, even if you are from Malawi, even if you are from Zambia or any other country, Education Research is there to assist you. So please contact them on the numbers that are showing on the screen. Torai vane nungo dzekunyora vaya munorowa kana screenshot mutotora number idzo mutotaura navo moti kota kutopinda dire boza ungadaona gore rakupera usina chowaita at least kana zvimwe zvisi zvaramba register company. You never know mangwana automboziva breakthrough yacho nene papi chero mubhaibheri zvirimo izvi Mwari vanzi vacharopafadza mabasa emaoko acho ako maoko ako manje because pamukunamata tikomborere tidaiso uri kungona murungu uri kushandira ndiye ari kungopfuma chete. Do something. Education Research is there to assist you. So contact them. Number ndakusira pa screen. Vanokuitira ichi plan.